Friday guys ndabhorwa jive kutsika jive chako nechibatsirwa rataira pasaiti nechibatsirwa namadam boss pasaiti. Right guys, tadzoka network yanga yakunetsa guys, ndazviona kuti network pane ruda kuitika, saka ndamboidonedza live ndikati gaitenge panyuwani. Right guys, pachipamwe I don't know kuti timu renyaya rauya here. I'm not sure kuti timu renyaya rauya here. I'm sure vari ready. Motidedzerawo Simba Chikanza, anonzi Simba Chikanza, mira tione kuti tamubata here because nyaya iyi ichaperera kure nyaya iyi, saka regai tione kuti Simba
Chikanza, because intine party yangu. Simba Chikanza ane party yake. But nyaya inotangira pano. Yatangira pano tozo kanda kwa Simba. Right. Munote you Simba no akira, but sometimes kunaona ningu ane problem chaisha yoka anobatsira sometimes panenge paine problem chaidzo dzinenge dzichinetsa Simba anobatsira miraitoni especially mashurugu seyeyu mushurugu iye munhu yeyu gaitinzotasvika here because Simba mbingashita ari kuita zverufu izvi zverufu rwamaitsvangira izvi anga chistreama right anotibatira mberi tongoti anotibatira kumberi achatibatsira kumberi guys right guys pachipamwe tiri pamwe nhasi guys munoziva kuti mashurugu adai kunetsa kutsotsa vanhu beans anoti kutsotsa vanhu beans agoti kutsotsa vanhu mari agoti kutsotsa vanhu zvose mashurugu adai kunetsa saka pana vanhasi taure rimwe nyaya yerimwe shurugu handitika ini shurugu iri nani yanza kuziva nezvenyaya yacho asi varidzi venyaya vachizvitaurira nyaya yemushurugu kuti nyaya yacho yakamira sei because so far I think vanhu vaita come forward nema V11 avo vasvika pa 16 vanhu vanga vakadarika 20 but vamwe havana ma V11 handitika ari tangible so vane ma V11 anobatika vasvika pa 16 handitika chero chinzwa kuvengewa guys kana kuti kudii guys amen regai timbonzwa so guys regai tidedze team redu riuye tisati musenguwe because taswera pa live zvenasi nasi ndo kunonzi kuswera pa live moita muchishare live handitika itai muchishare wo live guys moita muchishare live handiti itai muchishare live koko mushare live inde nenyika itai muchishare live yesikani mainini muri sei hello wedzera volume side kwako muningini wedzera volume okay can you hi Sis Melly can you hear me yes properly? Now we can hear you loud and clear how are you my sister I'm good sorry I had earphones on okay muningina ndichakukumbira chimwe chinhu wani nhasi ndichakukumbirawo kuti toni dzenyu dzekuchando idzi mumbosiya timbopinda pashona parurimi gwamai kuti tinyatso kufamba nendima vanhu vese nyatsonzwisisa hatinochiziva kuti mune munandi wetoni munandi wematoni munawo ikoko but nhasi toda kuti munhu vese nyatsofambirana nenyaya yaona saka tiri kuda kuti mumbozama kuyeva kwatakabva kwatimboyenzotaura chishona chaichaiyo kuti chinyatsofamba niwana right nenyaya yarafukati panapa chimbonyatsotiudzai kuti chakuunzai imimi panyaya palive chii because nyaya iyi yakasike kutanga munenge makataura kuti makambotraya kutaura nasomebody else kuti aibate and shurugu rikaramba kucomplya mukazamawo muchingozamawo kusvikira mazosvika pano can you please tell us kuti nyaya yenyu iyi neshurugu iri zvakatangira papi ndiani makasangana sei kupi rini zvikadii mukazotsotswa sei chii chakaitika okay thank you very much for platform yenyu Sis Melly ndisati ndatanga ndachida kungotaura kuti tafadzwa Besil Biggs Mbofana right now he's been threatening my victims that want to come forward and kutaura nyaya yavo because I don't know whatever influence he thinks he has in Cape Town it's not going to work so I wanted to address him live so for fun the victims are no longer afraid one of the victims today had to go to the police because where you are like Masaga whatever we're not afraid of you and this is why we are here okay 3 of us are going to use our real names and then the rest will be my victims they'll remain unidentified like pasina mazita so you're threatening people and and people are going to go forward how do you know who a victim is you're just basically clarifying your claim sure we just needed to get that out of the way anyways Besil Biggs Mbofana thank you Tyra kwati wakatitaridza paya pamukoto here paya naiwe Tyra enderera mberi I met him in 2009
music, my promotion, bring my artists from Zim and stuff like that. These things. But at that time, they used to call themselves my Rafkas. Pakazouya nguva yekuti tizosangana panyaya dzemari idzi. Angane always said he wanted to start a clothing company, Cap Shirt. So I remember this were in Rondebosch in Cape Town. I have a proposal I want to do, but and Rushaya Mari. That's it, Mari. Because at least you can tanga past 10,000. Oh, okay. And I was like, and then what will happen? She can say, obviously, because right now my caps and my shirts are in high demand. So I would like to I will be back within 2 months with 4,000 if I'm sore. Now at that time I said to him, at that time I didn't even want to sign a contract, but he was like, to show you that I'm sincere and that you'll sign another my contract. I said, no problem, thank you very much. Then I literally had $1,000. So at that time it was changed into 10,000 rand. And I gave him, this was January 2013. And 13. Mati 13, I got Mati 13. 13. 2013. All right. The next month, and then he told me in our agreement, he said in 2 months I'll give you back 14,000. All right. 1,400. But at that time the rate was still good, so I said no problem. So it was going to be 1,400 USD. Time moved on. I went to Zim the next month because I was headhunted in Onosha, and they called. So he had mentioned, don't worry, I will send your money back there. 1 year kapura, that's going on. The second year, I said, Besil, I can't take this anymore. Then he says, okay, that's when I said that, I didn't have a number at that time, but then that's how to do it and say. Then he says, okay, I'll start giving you 50, which I then received 700 in total. Meaning that he still owes me 700. So for all of this to have now come out into the public eye, there was a group that was now formed on Facebook. Some people started airing their views. They thought, hallelujah, they have to don't want to rape. Now that block everywhere, all he had lied to his friends because I had a marry, and at this time I didn't know which I had to talk about place. I said, so when I put my story, somehow a lot of people responded to it. A lot of people came into my inbox. Then I said, no. What someone suggested, let's put a WhatsApp group because I can't keep up honestly when my inboxes and all this we created a WhatsApp group. People came into my inbox, but I said, okay, no problem. They came to tell me their stories, and then we added the people on the evidence to our WhatsApp group here. So the total now has been 317 right now. My WhatsApp group here, my victims. And then 15 of them are my victims. There are some more people in my inbox, but Vanga has no evidence enough that can stand in the court of law. Because it's fact-based. We're not just coming to do and so when people try to reach out to him, I think my jokes, he was throwing parties, she was my stories, so we're like, I'm not talking about my jokes, I just don't forget and smile. He obviously knew who he owed money, so he was going into those people's inboxes and threatening them. They're jealous, my ex-lovers. None of us are his lovers. Maybe about two, I don't know, but the agreements, and some of them are male and female. So I just want to give I'm just going to give just a round of the money. The victims are going to come individually and explain one victim was basically in tears. And he is so dangerous, like you do not know him. I can't go identify a voice wrong. I can't risk my life. So I said, no problem. He knows me. I would post things with me. So Pekutanga, we had a
Machona. And he was based in the United States. In 2001, he did his thesis called Rough Cuts. When he came to Zimbabwe, he launched Rough Cuts. And this is the same Rough Cuts that used to bring Channel Omu Zimbabwe. It signed on a Patience Muza and a DJ Munya. It was the same Rough Cuts that sponsored Dynamo's Caps United. Magbi11's race is Shirimo. It's the same Rough Cuts that would host shows in Bulawayo, Chegutu, and all the likes. Bofana, aka Biggs. AKA Biggs is from Chegutu. So what Bezel did now is the same sound of the name, but he just changed the K from the C to a K, Rough Cuts. But everything is the same, and also the name, brand, and nature of business. We know in this, it's like someone wants to copy Michael Jackson, you can copy Michael Jackson, but will you now go and name yourself Michael Jackson? And no permission whatsoever. Mr. Machona, when you now moved to South Africa, like right now his daughter is in America, and she's the CEO of Rough Cuts. So in Ruto Shao, Rough Cuts, yani, South Africa, how? When Rough Cuts is an international household name. But anyway, so here's the man I'm standing on behalf of. He was not able to be there today, but I'm sure as this is going further, then the next victim. Okay, hold on, Rudo. Hold on, Rudo. All right, caller ava tine 16 ma complaints ari panapa vakatsotsiwa mari na nemunhu umwe chete anonzi Tafadzwa Bezel. Tafadzwa Bezel, what's his name? Tafadzwa Bezel Bofana anozviti Rough Cuts uyu anozviti Rough Cuts uyu anditimaona Rough Cuts clothing in Cape Town. Iye aimbosponsa mamusicians kana achiita zvokudeidza mani musicians kunze kwenyika here, things like that, and anonzi ndewe ameno party kudaro anditika rascals or Rough Cuts, something like that. Saka avakola vekutanga vanoti vakasangana na Rough Cut uyu 2013 vakamupa $1,000 anditika akwereta vasivana akakwereta chiti ndoda kutangawo something ndokudzosera mari yako anditika, and it's written, it's all there in black and white. Saka vamupa 1,000 yaya munhu akatedza kubhadhara sipaungu ataurirana akazomupa mari after 7 months achita ma 50 kusvikaita 700 payakasvika pa 700 ndobva ablokwa. After 3 years ndobva yazokwana 700 ndobva vablokwa. Saka vane 700 yavo ina Rough Cut anditika akabva abloka. Saka pane vamwe vachazouyawo. Saka manje vari kuti company inonzi Rough Cut it's an international brand. Rough Cut yacho iyo yakatanga na baba uri kuAmerica uko ndo muzimba asi vari kuAmerica uko. Saka Rough Cut uyu vanozviti Rough Cut uyu baba ava vatumawo kola rapa kuti aite representative wavo kuti aiwa iye Rough Cut asi muridzi weRough Cut. Muridzi weRough Cut chaiye ari kupi? Ari kuAmerica. Ari kutoshandisawo name rani ra baba vari kupi apa vari kuAmerica uko anditimaona vamachona vachiva Rough Cuts rascals izvozvo izvo animaona. So Rough Cut yacho iyoyo. Saka ndo nyaya iri kuitika. Mafesi anzi timuone, muchamuona. Nyaya yake yanga iri mupress I think 4 days ago yanga iri mupress anditika. Saka vavictims ava i16 vanhu vakabirwa chii vanaita tangible evidence i16. Vamwe vesewo varipo vari kuti vakatorerwa mota vakadii but hazvina maevidence actually. Saka vanhu ndo vane mahard evidence because kuri kutonzi nhasi kune vamwe vathreatenwa makusaini vavingwa vakanzi kuno kuSouth Africa kuCape Town kwaari uko tichakutumira makaradi kuti akutambira afu macape colors aya kuti akutambira afu adididi zvese zviripo ipapapo but vachazvitaurira vega nyaya yavo andimaona. Saka tichina kola yokutanga pano. Enderai nyumberi. Okay, so then after Mr. Machona we have victim 1. Victim 1 we torerwa 102,000 rands. 102,000 rands yakatorwa. 102,000 rands. Okay, is it possible rudo kuti vamwe vachauya vane mari kana varipo vane mari dzidzo vazozvitaurira vega kuti vakamupa mari sei? Is it okay? Yes, no, everyone, I'm just saying how much was taken, and then after I hang up, those people will explain their stories. We're just basically wanting to I'm just saying how we got to the total of 183,300. Okay, all right. That is owed. And then I'm
that's the introduction, and then I get off, and then everyone will come in. And I'm only speaking for the there's two other people. This lady, but I cannot even disclose her story. She was so frightened because also the details, Besil will know it's her, and he'll go after her. He knows where she stays, and Anogara Edgar, and it's just so risky for her. But the evidence is there, and everything else. First of all, I'm 43,000 rand from account, from the bank account. Then the next was security, 59,000 rands. That is owed her. And the same stance, Januita, blocking. If you try and get your money, you'll try and use the influence he thinks he has to intimidate people. And please, guys, this is so hard for us. This is real life. Okay, it's not people are jealous. If we were jealous, this money would not even have left our hands. All of us invest in businesses, all of us, and so it's not personal. Strictly business. We would not even be here right now. Then the other victim, that it's 25,000. This includes expenses, failure of delivery of goods, services rendered, and all not paid. And then we have victim 3, where 14,000. This is the last story that I'm going to explain. She was currently tied, but she might come on the live. But basically what happened with her, 14,000 in 2016, she was best dressed at the launch at Pinelands in Cape Town. One of the awards, So when she was best dressed, she was asked to go for a date Besil at Gibson's restaurant in Cape Town, in Waterfront. Besil Bofana came with a guy called Zimbo. I think if you Facebook, you see Zimbo is a photographer or something like that in Cape Town. Anyways, but he's a witness there. And he then asked Ipapo, can I please have 14,000 rand? I want to open up my store Irku Maitland, which most of the people who know about rough cuts know Kutipane's shop Irku Maitland's. Doya Agashandisa Mario for that shop. And he promised her 30% interest after agreeing on a payment plan. He never honored it. And this story, for those who in the Cape Town community know on social media, so they know this also to be the truth. But then because she got angry, akatonyora on her wall, not even as a Heidi, but as herself. But now Tefadzwa, he created a ghost account and started spreading rumors. Kuti ano shandisa Maria kane wana through kushandisa mushonga. And kuti akurana nevana vadiki and akato uraya one. So now he turned the story around, and she got heavily bullied by the Zimbabwean Cape Town community because, like, if you see some of the posts, there are people who just and they just defend and she was heavily bullied and had to go through serious depression with this story. So this is one of our victims. So there are many people who know this story. And she decided to let it go. Black man, everyone was now thinking, then our next victim, we have 9,000, which was a loan. Then the next victim, 7,800. Then the next victim, 5,000 for Edgar Zimbabwe clothing. Edgar Zimbabwe wants my clothing for 5,000. Shukame explain. The next victim was 3,400. Panenge victim with 2,500. And then there's a lady who passed away. I think she used to promote Majama Rafkat. There are many pictures of them together, and there are many witnesses to vouch for how we accounted for this amount. Pane 2,000, but everyone knows Angane Mariaki. And she died about this money, and we have witnesses ready to even testify to this. And Besil owed her money. And then we have, then the last victim is 600 rand. So this is how we get our total of 1,800 and 183,300.
There are other things involved, like my gadgets and so many things, but we cannot bring them forward on the public media because he will know exactly who it is, and we're trying to protect their identities. And so now what he put Sis Melly, and maybe I can drop off, and then the others are already here to come and tell you their stories. All right. No, thank you very much. I hear Kuti Simba is also there because Simba is going to talk to Rafkat soon after Tapedze Panapa. Simba will be calling Rafkat over Taura na and then Tinkopedza Panapa tukwenda kwa Simba Koko. I heard Kuti is already streaming Koko this live. So afterwards now tichaenda ikotese tonopa iye ndiye watoti afonere ataure na this Rafkat si na Bezel wenyu tinzo kuti Bezel ari kutaura kuti ninya ishi. So thank you very much, and then to give tell the others to call in as well. And this number munayo kangava mungavachu yova zvimirire panyaya dzavo tinzoti mari yakasvika sei. Alright, did you pin the number? Let me just, because they already said they're all there. They're all waiting, but maybe if you pin the number. Avana, okay, let me just pin the number here so that they can see. Sis Melly, I would just like to ask, is it possible at any point maybe to my victim, is he willing to come on live with my victim? Diane. Because all of us, like, honestly speaking, Besil, Kwasimba, if in case if he denies anything, is he willing to have the two on, like, have the victims come on call? No, Simba achakudza kuti what is going to happen, but as for now we want him kwa Simba kuti apedzana na Simba ikoko. I think he knows nyaya dzakanodziziva. Saka tirikuda kuti api bato na Simba kana Simba kuzokuda ma victims will tell you. But because nezvafa kuti ataure na iye ni. Okay, thank you so much. Nda number ichiramba kupinika. All right. Okay, thank you. Okay, bye. Thank you, Sis Melly. All right. Bye. Kola hello. Hello. Muri victim ere kola. Made? Muri victim. Ndiri victim. All right. Imi ndimi be mari. Imi ndimi be mari. Inini ndini we 3.4, 3,400. Munogara Cape Town. Ndogara Cape Town. All right. Saka imi makasangana kupi na Rafkat. Inini na Bix takazivana 2011. Okay. My friends. All right. Saka angari mkomana wangu 2011 till beginning of 2012. Saka imi mamuri chimoko chake imi. And then we remained friends and utangotaura panone apo. Then 2016. 2016 Bix akandifonera akati ndikukubhegawo, can you please help me, ndaita contract ne-Edgars yekuzimbabwe. Vanhu vekuzimbabwe, hanzi Edgars yekuzimbabwe vari kumuoffer contract yekuti vamutengesere here clothline yake or something, zvehembe dzake dzaimboita zvematisheti akanzi Rafkat. Saka akandibhega vandisendera mapicture emacontracts and everything, vandangonzwawo tsitsi bose tasinambovengana, taifonerana taitaura tese. ndobva ndamuti alright, mina ndikuisire mari. That was muna April, musi wa2 April 2016. Yandakamisira 5,000 rand muaccount make. Vandamudza kuti what mari ikai ndiri kuiseva because muna August ndoda kunoita tombstone unveiling yamama wangu muna August. Saka unokwanisa kuzoita sei kuzotake your time kundidzosera mari yangu. Wozotipako muna August ndakuenda kuZimbabwe. Then muna July ndobva ndamusendera message ndikati une mari iya here. Banditi asati anayo, vandati unokwanisa kusanondipa mbichana so that panoenda muna August sandidisappoint because mari iyo ndaida kutoishandisa patombstone unveiling yamama wangu. Ndobva atanga kundisendera mastories and stuff. Then August yasvika vandamufonera ndikati ndikuenda kuZimbabwe in 2 weeks time. Chikanzi alright, mira ndokuisira mari yako ndokuisira mari yako before waenda. Ndikazwa message umbobvira sei aingondiudza mastories ndapabhodha ndikamudza kuti I'm begging you, mari iyo ndikufanira kuishandisa kuZimbabwe. Akati ndine hama yangu ichazokuitira vanoiti eco cash here ari kuZimbabwe. Ndikati at least send me something so that handicross a border ndisina chandakabata. Ndobva ndapabhodha vanditumira 1,600 rand.
tichisvika kuZimbabwe ndanamufonera ndikati toda kuenda umusha kunoita zvatakakudza ndakakudza nda kushandisa mari yei nditumire mari yangu munhu akutanga kutaura mastories ndobva kuZimbabwe then pandakadzoka kuZimbabwe ndobva ndakumufonera ndobva I think a week later ndadzoka kuZimbabwe ndakaenda kukashop kake ameno kanonzi Rafket chichikanga ari I think kuClaremont or somewhere pandanomuona ikoko ndobva atorati ndimirire ndonoti ndonokutorera mari yako patagara kushop yakwe kubva ma7 na10 o'clock akazodzoka kuma6 dzemanheru asina kana 500 rand kana 100 rand pamari yangu ndobva handiti ndokunzira pandadzokera kwandogara Cape Town ikoko vaipapa akabva andiblock social media ese ndikamufonera pafoni yebrother yake vakangoziva kuti ndini vanokata mafoni ndikasendera mafriends ake ana pliers namessages ndikati please taurai nemwenyu kuti mari yangu ndiri kuida hapana akambodireply so nanhasi I'm still waiting for my 3,400 kubva kwaari tatinambovengana but since akandibloka because of my money ndopatotangira hatred ipapo so I just thank God for my platforms ese ari kuvhurwa kuti adzosere vanhu mari dzake dai ndandirudzi ndandiri musikana wake ndandisiri musikana wake ndakatomubatsirawo seshamwari. That was 2016. All right, thank you very much caller. Takunzwa regai tunze umwe makawandisa moti chinobvira muri 16 kanasi saka toti 2 down. Thank you very much caller regai tunze wamwe. All right, tine 14 more to go. 14 more to go. Right. All right, regai tinzwe avari senda ma message. Tinzwe vakawandisa chinobvira. Kwandivapisha is one of the victims what can right ma victims fonai katinzwe ma victims takamirira kuti mufone ma victims fonai kama victims tinzwe otherwise tinogona kuzozvitora kuti tine two ma victims chete saka ma victims acho kana muri mandi muri panapa chiuya itinzwe 14 vasara tine 14 vasara tine 14 vasara tine 14 vasara so please chifona itinzwe takatomirira kuti mufone ti 14 vasara tinzwe kuti zviri kufamba sei nokuti tinoda kuti kuti Simba ite take over vimi hanzi this kind of question munhu anenge atogara ari tsotsi munhu anenge agara tozvijaira uyu munhu anenge agara tozvijaira haikona anenge atogara akazvijaira so guys manhingikiri hanzi pinai number pinamba iri kuramba kupinika I don't know kuti chichikuitika inetwork I think efeti kuti vari kupanana mugroup ravo imomo ndafunga kuti vari kupananawo nhamba mugroup ravo rewhatsapp ravanaro ndafunga kuti vapanana nhamba imomo nhamba ikuramba kupinika I don't know kuti chichikuitika nhamba isi kupinika nhamba isi kupinika meno zviri kuitikawo ishi nhamba iyo guys ma victims ipai vamwe kuwhatsapp group kwenyu kaka ipai vamwe nhamba vafone ipai vamwe nhamba vafone ipai vamwe nhamba vafone iyo nhamba iyo but kupinika iri kuramba manje ameno tipane manogona kundinyorera here nditry kuipina from the comments not only my comments nhamba iyo can somebody repeat it nditry kuipina ichibva ma comments kumwe munhu ainyore inini kwandiri kuramba kupina hapana here anondinyorerawo nhamba iyo ndanyora padenga apo andipinirewo andinyorerewo ndiipine nhamba iri kuramba kupinika Sharon hapanawo here anogona kundinyorera kuti nhamba iyi mucomment ndobva ndaipina ndatry kuipina shalini iri pamusoro apo iri kuramba kupinika saka imi mukainyora imimika haisiriyo Lorraine it's not the one Lorraine is not the one haisiriyo the 0641 isa 064 Lorraine 064 iyo haisiriyo Lorraine 06489548837 ndopo vari kufona ipapa 064 Mona Lisa 8954837 064 8954837 hazviperi ndiye
895483483 ndiyo ishi right iyo ndapina number fonai mavictims acho ndapina number pinned ndapina number pinned mavictims takakumirirai kwasara 14 handiti tatiri 16 kwasara 14 more to go. Right. Number ndapina. Please, my victims, fona ikatinzwe. Kana kuti makudisturb wanenunzi. Fona ikatinzwe, my victims. Fona ikatinzwe. Makudisturb wanenunzi ere. Number ndapina. Number ndapina. Can you please call tinzwe? Apa network iri tise iko zvino. Yeah. Right. Caller, hello. Hello, caller. Caller, hello. Right. Caller, hello. Hello. Muri right here. Uri victim ere. Ha, koinda achingo tsotsa masrei queen yoga na rafukatu. Mose muri masrei queen gani? Not shekudaro. I'm a profile picture here ndimi masrei queen acho chayo ma expensive wigs ayo. So munongo luka so mayelo bobonzo. Mayelo bobono. So, saka yo wakatsotswa mari. Okay, nyaya yangu yakadai. Ndakadana na Besil 2012. Oh, iyo wakadana naye futi akakomana uyu munane utsinye. Oti kutsotsa chiweti, oti kutsotsa mari futi. Bezo must fall. Taurira endirambirako. Endirambere. Must fall. Realized that it was a trend for him. That's why I had to come up. Because ndanyaya dzandikuona ndakatona kuti taitotumaniswa futi calculating makore ari kutaurwa nevamwe kuti vakadanana naye. So ndichidana naBesil akauya akanditi mai vake vari kurwara akandiudza medical conditions amai vake of which I can't review here. Muri kundinzwa? Tikunzwa. Okay, I can't review here because ndinenge ndatofumura amai vake of which hatina chakaipa navo. So akati vari kuda kuuya kuJoburg for procedure. Ndobva ndamuti alright, those days I was studying and I was working. Saka mari yandaishanda yaisa like ndandiri supported hangu nefamily. Saka mari yandaishanda yanga iri yangu basically. But ndaitambira 400 per week since. So, when I'm told right, ndokukweretesa 2,700. Also ndipa because he was desperate. Ndobva ndamupa Maria. Maria achidzoka Maria ingadzoke. Mari aidzoke. Ndobva ndakupiwa 300 ndobva ndambonyarara ndobva ndazomunetsa futi kupiwa kana 400. But chikwereti chaakasara naro it was 600 rand. Osaka iwe uri kweretwa 600 rands. Yes, but okay. Yes, ndakatobvekinetera ndinotozomubvunza since then now 2020 ndopadzongobudawo nyaya. So now ndatozongoona kuti it was a trend for him kuti aidaro vanhu and stuff. Saka I'm here to beg other sisters, but 600 inini hangupi iwana kusaiwana, I don't care. Okay, all right. But I'm just saying yes. Because makore acho naka alright iyo makore acho na anenge aito kudhumanisai but anyway iyo kwakuri kuirana kwenyu aisinyaya but zvakakwereta izvi ngadzosiri vanhu mari dzavo zvezviweti maipanana henyu voluntarily but
but pakeshi apa dzaiti akangotaura wedhira kuti ndichakupa musi wakati chikwereti kana chiri in black and white chete, we want that money back chete. Alright, kola iri bore katinzwe vamwe vari kufona apa. Alright, tap. Alright, thank you, Sis Melly. Alright. Right. Aingotageta maslay queen mukomana ndo zvandatoona panapa. Ikaitinzwe vamwe afa ngwachitira kufona futi. Hello, muri hanzvadzi? Hello. I'll go live and this I'll go after you. I'll go after you. Adona. Oh. Ndosaka ndakufonera imi makabirwa makatoswa makatoswa mari. I'll talk on behalf of me and my brother. I'll talk on behalf of my brother as a company. Our company is Tamicom Private Limited. We're the deal na Besil Bhadhara, where we were partners as marketing directors in Gauteng. So Pretoria Joburg, we are supposed to be marketing directors again. We have got all the paperwork signed and everything. So what happened was supposed by law, by the way it was supposed to work. I found whatever my boxes are no web law. Then since it is a new stuff, we have to promote it in my clubs, my liquor stores, and all those areas, which we did. But hello? Takatere. Yeah, but we only find that the Besil number. And he allowed us to say, guys, meet halfway. If you use your money, as long as everything's on paperwork, and also do you get your money back. So what happened? We started marketing. We even sold our car. So what happens with I own the door? Title Bhadhara door. My bottles, my box, I don't pay my hard cash. Because bottling bottling disclare company bottling which I say is we understood okay what you go malototi so but those get our money. There's money we gave him hard cash. It's almost totally almost 9,000, almost 10,000, but that's come for hard cash. What we put for even if we don't receive as well, Korea, we paid our own money. I told them to not Bhadhara. Bhadhara, they marry. They shall have you already. They shall have what can you already. Don't talk about it. People to approach my liquor stores, my club, my events. They shall be some money. So the total money which we use is more than 25,000. But we want to go into detail. Tell us in detail, we want to talk about 40,000. But we are just talking money because I told you in my bank statements, but I says we have everything in paperwork. Only to find the last month that come about 4.6 that come hard cash. You are supposed to save bottles. And I go to wounds about bottle ashona. And I took the driver bonyet. I go job in packet. When I go, I will not drive. I will not track Ragadaro. Cha, kwabi that took a Pretoria. My bottle. Driver Shabati phone. Truck driver. Adari Gaina Mozambique. But those things until it was last year before October, that's almost June. Now last year we haven't received those bottles until I do the stuff here last year because the August Mari I bought this my bottles Mashoma Pagore and they declared no Jaipuma. So this year I do the bottle 10,000 bottles. Akuzovurwa mna April pakata corona na nasi atsatambotowana mabottles last year. We even have my messages ake akatuza kuti guys since takakukawa day last time akaita loss ndikuzopa certain mabottles ekucover my losses last time then totaka business. Up to today pakapa pabvondoka nyaya yake emavhile events aka mushuruguru zvabva zvatovharana achambotaura anything. Saka miraya dzadzi ndadzamuchitaura nyaya yekuti aita zvokubhotla chidoro anobika dore. No. The rough cut for yake. So there's a discount
distillery company inonzi Dzevanhu yakatovhara company iyoyo iri kuCape Town ndiyo yaimubhotlera mabottles ake saka ndiyo yaibhotlera rough cut ndiyo yaimushelfira zvinhu then iye aisa maorders mari mirai ndiyetse kunzwisisa hanzvadzi mutoita slow down mukudzidzira nechembere pano mutoita patience hanzvadzi kamuchiti kubhotila munorevei kwenu okay ndo kwavaita vakutanga kuribika mudistillery mavo vobva vaisa mabottles voprinta vomupa ari mabox iyo company iyoyo company iyoyo inonzi Dzevanhu yanga kuCape Town yakatovhara saka uyu Besil aipinda pai kucompany iyoyo ndiye muridzi wedoro aibika doro okay tongoti recipe ndeyake bottling semunhu ana machinery yes hello yes so that one beer so it's like a brewery company but inowana ichigadzira madoro akasiyana siyana amwe anenge asiri ayo anenge ari dzimwe company but dzisina machinery ndo zvanga zvaita Besil anga achibhotoligwa neanda Dzevanhu distillery okay achibhotoliwa rough cut asi ukaenda ikoko unotoona madoro akasiyana siyana anogadzirwa ikoko but iye aigadzirwawo nevavo but anga achibudisa staff shoma nene pagore last year akabudisa mabottles mashoma this year ndipo panga aichigwa 10,000 a new rough cut vodka pineapple flavored saka still we haven't received our orders for last year even today even this year yeah koza zvaitori nemaidea yake akanaka naimi saka munhu yanozobira vanhu kudaro nevakei zvaanogona tobika doro what happened I think is akatora mari dzakawanda kuvanhu saka wherever panobuda whatever mastoko ake ane zvikwereti saka anozoramba achingotora zvikwereti achikavha chikwereti achitora chikwereti zvakutojeopardize even the future yake yachoratidza iri bright it's owing too many people because munhu anobika doro future yake yanga iri bright kukuti muSouth Africa muno doro ndoravo doro ndoravo vanoshaiwa chikafu asi doro vachimwa zvisingaiti what happened from that marketing yedu isusu we marketed that beer, that vodka to the extent that we had even my orders from mana spa, mana checkers here. Only to find takudiwa certain pallets of this stuff. Apana. You can't deliver. All right. Tamabantu vanenepa, tamarketa, tatestisa doro mabox, ameno manga no clubs, vanhu vaita orders. We had my orders on that even more than 300,000, but doro kuchiuya akuchisina doro. So it's a loss. We ran a loss. We invested on him, and it was like Maona. And the day akaita mari yakasviba pa lockdown inoyi because chokwadi chokuti pa lockdown doro ranga risingatengeswi kai yangoburisa nebhegi achingobika zvake. Pa lockdown akati pa level 3 tukuririza mabottle ake atove right apera. I have SMS about everything. Guys don't kutorisa pa uyu. Asa pana dora. Shai zvarinoita naimishaviro rezvikwereti zvarinoita. Saka yenyu mari is 24,000 yese. It's more than 25,000. More than 25,000. But also tikataura kuti pamari dzedu dzakapa cash last year hatinambotoisa interest. Takaisa interest nema-expectations mari dai yasvika papika. It's a lot of money. But just for tishbude nangotipa at least 25,000 that's okay. Shame. Naimi kwanozvitrei musho muna ndikadoita mari yakasviba ini kubika doro muita mari zvemuno. I don't want like rough cut is a nice vodka. I don't want to lie even but not ziva Pretoria or Kupi. But not ziva this wine, this vodka is good, it's soft, it's mellow, everything. But arina muridzi. Shame. Ngatitengesere zvake vashezi atipe recipe tibike. Ngatitengesere recipe tibike doro. Akapa concept yamachona akachinja rough cut akaita rough cut okay. Yes, we didn't even know about it. We only know it now. Pabuda nyaya dzese. But the rough cut he is selling is good. But manje munhu akuoperate akubata mchina ndotsotsi. Saka I don't know. We need our money. That's the only thing. And set pande vanokadzi vakatorwa mari dzavo. Just imagine munokadzi achisvika pakuti nchanda akucha problem 302,000 muaccount. Ndokunokuisa muaccount mako account yako yakuvhagwa. Status yangu askam yangu yatinaiwa saka account yangu yakuvharwa mari ikaiswa muaccount yaBesil akadya mari yese akakola atisi akazofona ake we had tinaye mugroup yedu
akachekwa mari that way. There's a lot of women vakachekwa mari ende vanhu vakaitora semwenzi kuti twasitonya ndichi but munozwa munhu anotaura newe woonawo business woonawo interest woona future then you end up maybe mari ingangospinika ikabudawo yakadai munhu obva pamunhu mana haisi nyaya vasikana vari loose or whatever. No, it's not like that. But when people can say that it's three my face one we saw a business and opportunity. We went izvo muchitaura kudaro idorionawo pano business opportunity muchitaura kudaro hamusikwana yenzokubvunzisa kuti taurai muri kureva kuti kudii ndatorionawo business opportunity kuti kumufana uyu aita sei futi mwana uyu indaarasika kudai. What we learned from him either achatipa maredo hatipi maredo we will go to Durban toenda kumafarms emavines emachi tomita vanhu we want to start our own wine isiri rough cut isiri hamisi we had to start our own things zviri straight zviri proper because the opportunity is investing around it whereas you were supposed to change his life. So we learned a lot. We still need our money. We will get it, we will not get it, but people must be aware. They must not do business with this guy. We have some few months ago, we met him Kunoku Jobek. He promised us, guys, tell me how many bottles you need to but Rema lost the last time. We told him 200 bottles at least. 200 bottles to cover. 200 bottles, nothing. I have got 10,000 bottles. We agreed and things are okay. But now I've got ndaona nguva manje asvikangasa no one will ever work with him mwana achadi kushanda naye manje de akanga titengesera madiaries recipe panapa isusu tanga hatimupi mari totanga tabika isu toona kuti rinonaka here do rake rabuda here ndiyo here recipe tozomupa mari yake marecipe avapo tafanwa kuitira zvedu because akatotambisa opportunity and akatotidzidzisawo zvimwe zvinhu tangaziva kuti unogona kuita mari usina company unogona kungoita nai nishuwa mabusiness nezvakaoma rikakubhudzirira kaita zvese usaimbo muchina wokuvhara yangwe bhotoro chaiyo chaiwo unai kunongoenda kune mabhotoro vanokuitsira naini there's a lady anonzi apiwe musani ane distillery kuJobek. I came akatouya kasaka nesu ndikamuindidza kuti distillery iyoyo that lady anogara ari munews. She's a woman, young girl, ane distillery yake akuita madoro ake. We went there naiye Besil wachona about 4 months ago or 5 months ago. I thought maybe otherwise manova ndachadomutsosesazve naBesil because akaenda tikaenda kudistillery yake. She was willing to help us and bosa ndakugadzira maconic and stuff. So this guy is a bad story. Bad story. I hope they angangoita reach out kune victims ake ese atry kunegotiate navo vakatanga navo kudzarira chipa mbijana because angane brilliant idea yekutsvaga mari but the way aita nayo manje akanganisa. The way aita nayo akanganisa zvokuti do right and that's the guy timboona pamwe maybe akana akateererawo achanyasoona kuti no ndikandinotaura nevanhu kuti aramba ari business nokuti atokanganisa wanga ane brilliant idea chaiyo yakanaka fana but ndozvakaitika chirugu chakazomnyanya nekuba mazita avanhu zvese nekudii patoipa ipapapa alright just thank you very much tikapedza panapa tienda kwasimba will be talking naye. Alright okay yo nezvandadorwadziwa mwoyo naye ndadorwadziwa mwoyo zvisingaiti nokuti kwanga kune vision chaiyo yakanaka chaiyo itori straight forward kwai mapudza anowira kusina hari. Pakaipa but anyway mavictims fona itinzwe guys muSouth Africa muno mandikunyeperei doro angade akaita mari yakashuba izvo zvingadai ichita mari yakashuba nemuno vanoda doro zvisingaitsi vanhu vanomwa doro zvisingaita nemuno muga izvozvi savanhu vari kumwe vanomwa doro zvokuti unoshaya kuti vanoshaya kutenga hupfu mumbaka asi doro akaristoka mumba. Mukomana uyu futi hatina kutorwa mwoyo idea yake kunzi anga achiziva kuti ndinodai the idea unozati ukaenzoona kuti mwana uyu panga pane potential and the same way yemwana uya anoita zvokutengesa mafurniture paHarare uyu anonzani uyu
uyo kumbo advertise gwana madam boss uyu tsotsu unonzani Kithi wati Kithi Nkwame pame ameno wapa Harare uyu mwana mudi kuna 24 mwana unotengesa unogadzira mafurniture achidi unonyeza kuti mwana mudiki ane vision but in the was asati vatamarech asati vanyanya kukura kwati sarama complaints hobo has kudeliver vanhu vaisa mari dzavo vari kudiaspora has kudeliver you know those kind of things unatokangasa business rake kola hello muri sei kola right muri victim handisi victim but ndindakabata ma11 vanhu ava saka ndaona vanhu vazhinji mubillbox vari kuti pane ma11 ndoda kungoti ngotaura kuti ndizvo ndiri kubva ku11 very side saka ma11 acho nawo ndivangoti vanhu vazive kuti nyaya isekuneba allright ma-victim taura yenyu kola ya ndiri kuona like kucomment section vanhu vari kubvunza kuti mune proof here chichi anything even uyu wabva kutaura wekambani yake uyu maproof ndinawo ma-emails and everything ma-transactions aitika even patakatanga kuposta nyaya dzake uku ma-victims vese half of the victims vane lokuzenini vane evidence evidence iripo zvayo because chero neniwo zvinhu zvacho navaindisendera because ndakaitobvunza kuti handikwanisa kuenda palive ndisina kuona ma-v11s they gave me shame aripo aiwa muri kuita zvakanaka chaizvo kuma-v11 kuti kubatsira tikungoshanda pamwe chete chingogamana kudaro kondogembera choko zvotodii kumawa nekutsotsiwa vediwe vanhu vari kutsotsiwa kuzhe uku saka kunyeba mukomana uyu akatotsotsa vanhu vakawandisa vamwe kupurikidza nemurudo momuwo vadyira mari dzavo vamwe then mabusiness deals even pano umwe pane pati wekuzimu wakanyebera kuti ndawana contract yeedigas ameno zvemadesign ake zverafukati izvozvizvo akati ndipe mari kana dhiu rangu rabudirira ndichaita sei ndokupa mari yako akabhatwa mari ndokutorova pasi ndokubhara iri kunatokuzvizasise kuti beanga ari munhu anofunga I think munoziva imimi kunyange pachivanhu chedu chaipo pane musikana akafa uko kucape town but musikana iye akamutsotsa mari asi mashoko akataura musikana iye ndipo ashaika ndekuti bigas ane mari yangu ndavakupa bigas asina kundipa mari yangu ende akataurira vanhu nehama dzake kuti ndakupa bigas asina kundipa mari yangu so imagine kuti unenge uri munhu wakaita sekuti munhu anofa kuenda akafa rini musikana atona time like 2 years apa but so imagine kuti munhu anofa oenda asi mashoko akokupedzira kutaura ndekuti munhu ane mari yangu so this guy akusi kunyeba kwevanhu ma-11 now ndo zvandadambotsigira ndaona hangu vanhu comment section vari kubvunza vari kuti makadyiwa mune proof here proof tinayo kuno ku11 but tinenge tisingaexpose because tinenge tichita kuchengetedza mavictim but this guy actually deserve to go behind bars maita yenyu CEO matizivisa kuti maita kuzivisa changa kuti aiwa v11 ririti amuposte nyaya isina v11 itotaurai makasimba nokuti haitinye kuti asinyeberwa ma-v11 tinawo oka allright pakanaka thank you very much Kathy okay sharp right ma-v11 Kathy ari kuti ari in possession of ma-v11s ese anawo ma-v11s but havakwanisa kumaposta because vari kuprotectawo chi ma-victims but ma-v11s ese vanawo anditi saka ndo zviripo amene kana pachine ma-victims edu amene tava panhambani vamwe vacho tanzwa kuti vari kumabasa ava vasikwanisa kuuya but ma-v11 aripo ma-v11 zvawo ndandakambotumirwawo mamwe ma-v11 atoripowo anditi maona aripo so right handizivi manje kuti pachina here kana ma-victims mapedza imimi nokuti toda kuti chipedza pana patinde kwasimba ndiye adataura naye tinzwa kuti iye pachake nemuromo wake anoti kudii kana kuti tizame but unoda simba handi undirafu kati ndituka ndikada kumufonera unondituka ndikatuka narafu kati guys zvacho zvakaoma simba wacho ari redi here tiwo kuti simba wacho ari kuti kudii kana ave redi tinde kwasimba kana pasina mumavictims nokuti ndine nhamba dzake ndinogona kumufonera but ndinogona kundituka manje rafu kati uyu ari muwazita rake kuti anotonzi rafu kati
uzondituka manje zvonyazviye sokuda zvikeda azvihobudi zvakanaka kana akatituka handimaona kushurugwi. Okay, ari pane imwe foni simba yefoni yake iri engaged saka todiko plus voice rechikadzi rinongodherereka so handimaona voice rinodherereka handimaona tumirai tinzwa kuti simba ave ready here tindeko because voice rechikadzi rinosvika wanzi pfutseka ndiwani watibvira ita yamunoda tukoko regai tinzwa yesimba tione kuti yesimba iyi semunhu wechirume anesa munhu pakona. Right. Nai Trishi uri pano, Trishi wewe, Trishi yonogara uri panapa. Trishi muningina ancheta uri senemu yako. Trishi muningina iwewe unogara na Besil right now. Trishi ndiwo rugara na Besil as we speak. Uri mako mu comment section umo ndiri kukuona na nsinga tifonereo kuti pe side drop of the story. Trish ndakuona mu comment section umo right now ancheta uri senemu asinda kuona Trish urimo ndiwo kugara na Besil as we speak right now. Ko panapa saka watoza Besil kuti nyaya yave kuno kana kuti wati zvadi nokuti iwe uri mukadzi wo Trish uri musikanawo vanhu vese ava vari kutsotswa ava newo look at zvinhu kuitika izvi wana zvinhu zvinenge zvichizoitikawo uri musikana mangwana haungazoziviwo kuti zvinoita sei but ndikungoti Trish ndakuona hangu uchikomenda vapa uripo dei wangotibatsirawo kuti ita kuti Besil ngachiuya kezve pano afone atiudze kuti titaurirane naye vanhu adi ape vanhu mari dzavo mbijana aite arrangements avabatsire because unganyarara ko ukadi zvikanakidza hazvo iri show pano zvichidii but azvizonyatsoita mushe handitiona pamberi apo azvizonyatsoita mushe. Trishi muningina I see you, I've got nothing personal. Hausiriwo wakatora mari dzevanhu hauna mhosva iwo zvako ungoriwo murudo zvako hauna problem but chibatsira mumwe vasikana mavictims aya nevanhingirikiri nevakoma nanabhudhi hanzvadzi dzedu dziri panapa dzine madhiri asina kukomplitwa mari dziri pending handiona please kungokumbirawo kuti pamwe iwo unogona kutonzwikwa zviri nani than isusu. Vana Trishi ndaona kuti makawanda panapa ndizvozvo naye akutaira mbijana unopedza mbijana uchimbija unopedza andona handina kuzotaura hangu senemu yako nokuti ndaona kuti vana Trishi vakawanda saka vanhu vachangowanda kuti which Trishi nokuti makati wandei mu comment section vana Trishi asi iwe Trishi wandikureva iwe watozviziva kuti ndikuziva kuti ndiwo uri kugara naye so Trishi ingodi timuudza kakuti afone naye Trishi nokuti so achira izvo kutomufondera atotibatiri foni nokuti iwe Trishi wanomuudza kuti uri kwa Sis Melly uko palive uko watomuudza kuti izvozvi titori pano palive kune mari dziri pending dzinoda kubhadharwa vanhu mari dzavo. Saka ita kuti utibatsireka Trishi ita kuti utibatsirewo kana zvichiita kungotibatsirawo because I know hangu but nasingataura nezvako because this has got nothing to do with you hauna but on the other hand iwe unogona kubatsira vamwe vana hanzvadza vana nevaningina kana nemadzikoma ako vamwe ava vane zvikwereti zviripo ava kuti mari iyo ibude mbijana antiona vapiwa havo mbijana anditiona because mari idzika idzi dzakawandisa ndo zvanachida ngotitaura ndambokona ndichakuone kuti uchakomenti wanyarara komenta but ndandichiona komenti yako apa but ndandisingadi nditaure nezvekomenti yako kana ndiipine ndosaka nangoti Trish I see you chitibatsirawo kwei simba chena abvi pafoni naini so ndikutoona kuti chatodhakwa futi panapa because already tina Trish who's here we have Trish who's here watching anenge ashora ake information achinomupa kuti aise kuIG
hanzi takomenda kuti yaiwa vedu Trisha asiri yemurudzi wenyaya Trisha hana kana nyaya ntomboziya chiudza big ka bigs kuti fona bigs kuti bigs anoda mari dzavo uyu munhu wema angry face unokandire kwa angry face ako tibvire panapa wadezwa nani kupanapa inda uno kana ma angry face umba kwa mai yako uko unokanda ma angry face panotambo kudedza hautonyari manje kuti hauna kudedzwa pana nakutega pano unoya kuzokandurana ma angry face unofunga kuti ma angry face ako anotasa kuita live kana anotasa kudya panapa atitadza kuti live yedu noda kwezvi angry face zvari kumwaya izvo tinotongoita ma live atirege ndatirege kutaura kuzokanda ma angry face atina basa newe ife nayo kola hello sister the other thing Bezel is no longer on Facebook. I got my Facebook about 3-4 days ago. He's no longer there on Facebook. I got my goal, but in the meantime I got deactivate my account again. So that means to show that he's guilty. He knows what I got for someone. Deactivated my account again. I don't gonna munhu anogona kubvisa ningirikiri account yake ubva adzokawo neimwe nekuti ukaona munhu anenge achiti panobirwa vamwe vako vekuzimbabwe kouya pano anditika kuti titaure nezvenyaya kuti mwari kubigwa koya umwe munhu ungokandawo zvake vaangry face unogona kudove iye zvake anenge adori panapa zvake nechimwe neimwe account also last time even takatoona almost vese tiri mugrupu remavictims tirikusendekwa mamessenger emaghosti anodarika yangwe 5 pazuva kune mamessenger akupinda mumainbox akawandisa ende iye akatodzola akaunti yake kuratidza kuti anoziva nyaya dzake handiti maona saka zvonetsa handiti munoona zvinonetsa kuti zvinofamba sei kuti munhu anenge abvisa muri kupuhwa mamessages ekumathreats neghost account handiti maona ari kuziva sei kuti nyaya dzekutika kunoko anenge achidziziva sei tinotovene mamessages aripo mwachitoti ndakuona kuti makatsotswa mari narafcard saka ndibatsirewo nemari ini ndikukuru tinotoita mameseji akawanda almost ndakasendekwa nemunhu 1 almost 3-4 of us nemunhu 1 achikotinyorera mameseji all those things funny stories saka is back ane maghost accounts but manje isusu pano padiaries pana patanga tisina kumutuka pano hatina kumutuka isi hatite zvokutuka hatite zvokutuka because tinechida kuti munhu adi vanegotiate isusu hatite zvokutuka tinechida kuti vanhu vanegotiate kana nyaya ikataura kudai so vakaziva kuti vanhu vari kurwadziwa nemari dzavo anditika obuda pachena kuti alright guys kana kukurichai imimi even akasauya pano akarichai imimi mavictims kuti okay ndakunzwisisai I understand your frustration and your pain guys let's negotiate mari yaindokwanisa kupa isusu that's why tisingaite live yekuti tinotuka because the moment yatongotanga kutuka panapaka tinogona kutukawo chaizvo but isi hatisisiri level rekutuka tinechida kuti pave nesolution antimaona takatuka chero ndiri inini ukandituka nchikwereta handichatokupi mari yako anti muri kuona kana tichika ndiri ini ndakamira ndakadai so ukatondituka ndechikwereti chako kana kunitira live uchituka chikwereti changu simene tokuziva kuti chipiwa kwawaita live ikoko kwawandituka ngai chipiwa ikoko saka pana pachida tsvaga solution yekuti aiwa sanganai pakati iwo wazvo vanhu vari kurwadziwa vari kuda mari dzavo chibata vanhu vaiva uti ndokumbirawo titaurirane mudi ndikupei mari dzenyu mbijana ndosvika zvatinenge tichitsvaga ndosaka tisingatuke antiwaona tinenge tisingatuke isi hatituke vanhu pano techida kuti pave nesolution at the end of the day iye anotozvudza kuti iye is a hardcore anogona kutrechera vanhu because I've got 4-5 people vanhu vakasenderwa mameseji naiye vakaputika nyaya yakati ndoda maphysical address yenyu nemaemail address yenyu so like it was threatening them kuti maybe I would kuba someone or something I don't know something to do with law and stuff whereas muma victims etu doine ma lawyers atinawo group redu vakutozotimira panyaya yachona who are going to take that case ndosatanga titry kuavoida look that's exactly what we were trying to avoid animaona that's exactly what we're trying to avoid nyaya dzema lawyers we are all Zimbabweans we are brothers and sisters why taking each other kuma lawyers kuchi wasting of time wasting of money mchita zvese izvi andiona instead yekuti mutaurirane ataura kuti alright guys I'm owing this lady mari ndeya 2013 let me start with her ndipeiwo 3 months ndibhadhare uyu wa2013 ndiye wandakatanga naye kwakudhara ndapedza ndopinda kuna uyu inopera mari mbijana uchidaro andimona ndosati tichitira kuavoida izvozvo ndosaka tisingatuki andimona tisati tuke munhu pano why
kudzidzisa zvemaloya because the way achibva vanhu maadresi avo nema-emails seems yakaida kuapenda nyaya yake kumalawyers ake saka which is isusu tabva tatomwanatabva tatanga kutoitawo ma-affidavits vanhu mavictims ese atotanga kudonzi ese ngaatanga kutoita ma-affidavits then aitawo ma-affidavits wawo then ocompiliwa then they build a strong case against him because iye ndiyakunatokwanira vanhu ma-victims ake akutovachikidzira nemaloya whereas ari iye anofanwa kuita settle down otaura nevanhu zvakanaka. Handisi maona ndozvandachitira kuavoida sezvezvo ndozvandangachitira kuona manjeko yako enda kutora another 10 ndozvandangachitira kuavoida izvozvo kuti kumalawyers kuchichi munodyirwa mari malawyers achiita bhegi nemi aita bhegi nemi mese handimaona iye wachagozobuda futi bhegi racho raari kusira asina bhegi rekubuda achisa kumalawyers zviri nani kutoti unegotiate abhadhare at least zvishoma handimaona case yake is becoming strong ichatozopindwa neinterpol because akatsotsa vanhu kuzimbabwe south africa and vamwe vatori kunze kwenyika vamwe vari kuna france vamwe vari kupi vanhu vakatsotswa naiye saka nyaya iripo ichadzima ikatopindwa neinterpol and achatozoenda kujera zvenguva refu because yatoefound ipamhando yepamusoro. hameno zvake isusa ndo zvandati chizama kuti tisasvike ipapo handichimaona but now if he's listening right now ngakoya palive ataure aanswer maquestions. If he's supposed to apologize, then I reacted the same the way I did. He's this chickening behind and she went up to the dress and Skanawake. Skanakashi Murapa life, as Natauri, as Kona Kuya, is Otara Yaki. Those Guitika, Damona, I'm comment section, the Namona comment section. Sakam Skanawach. Sana isto gachi anoridzi nane munhu akati but luka nyaya isazosvika kusiriko animona mosha irovi uye kwasimba titaura naye kwasimba ngauya kuna munhu akuzomutuka ngauya ataure naye chete period angosiyana nazvo zvingopera chete animona oraiti hanzvadzi iripo rega itibate simba chotunzoti ave bhoire no chinonetsa nayo the lady was here kana asina nhingirikiri atomuudza kuti auya kuzotora information pano maiwe ava vakanzi ndakadyirwawo 7800 rega tivanzweyo bva unotora mari vasikana yelo muri sei kola ndiripo ndatoonawo message wenyu muchiti nemiwo makatorerwa 7800 apa wende anongotageta zvimokomoko zvakangoitaita amene uchi chinoitika imi makasangana naye kupi mukamupa sei mari yenyu makasangana kupi mukamupa sei mari yenyu ha okay so ndakampa mari wakati ya 7 ndakampa 8.9 saka pa 8.9 akamupa 1000 hey ndezvarini izvi last year muna May saka muna kwanza kutaura naye here kuti munzoti mwe mari chauya rini kukumba kwake kwanogara mukuzive anakumba atochengetwawo kwaigara kwatina akafa ya pakaipa right ameno at least mari yenyu makanyorana naye pasi maisemu zvomuri munhu webusiness kuti mamupa mari iyoyo kola hello makanyorana pasi manje kuti mamupa mari iyoyo sezvo manga muri business imwe yacho ndakamuisira maaccount aditi ndakampa because ndaiziva sister yake aditi imwe ndakatransfer from my account kuita maaccount make then imwe yacho ndikampa iri cash sama musinganyorerani pasi hello
Yellow collar. Manje haina. Manje yenyu inonetsa kai isina V11. Inonetsa yenyu isina V11. Inonetsa yanogona. Unge akasati machatsi ndeye kubikwa. Oh yeah, oh kana makabvisa. Oh kana mune makabvisa ma account mchisa ma account yake then that's evident enough. Yeah, then he mentioned that I iri cash. Alright, rega itiona kuti anobatika here tinzotanga tikudi but hey, deyango pake vanhu mari dzavo. Hello. Phone yako la isinyatsonzwika right rega tinzwa kuti uyu wacho ave ready here tinde kuku kwacho tinonzwa kuti anonoisolva anoipedza sei. Tafadzwa Besil mbofana engaged ari pa phone. Tafadzwa Besil mbofana rough cut aka rough cut zvakaoma. Simba isusu tsipana patapedza tada kunzwa kuti tochiuya here kwako. Tatomira iwe. Okay, I want numbers. Simba ndakupa kudhara. Enda panenge kiri pa uyu pachati yedu unoona manumbers aripo. Ndakupa inda pachati yedu unoona manamba iripo ndakupa kudhara. Saka touya. Saka touya here. Depay 10 minutes. Simba ufuti. 10-15 minutes. Alright, iribo. Alright, iribo. Saka kwanzi na Simba 10 to 15 minutes. 10 to 15 minutes anenge achitanga kutinzo kuti Bezel unopindura kuti kudi. Anomaona inotukwa mazano sandi kuavoida kutukwa kwandiri kuita kutuka vanhu kwandiri kuita sandi kuavoida kutuka guys ndikuzama avoida by all means kupindura chinhu chinotuka ini so kuendaziva kuti kunogona kutukwa kunozoita tempted ukapesera wapindura patove nefight yeye muromo saka I'm trying by all means kuavoida zvekwamwari chaizvo saka ndenchiti vaita man to man vachitaurirana pa man to man handimaona saka 10 to 15 minutes Simba obva atanga saka endei kwaSimba tinonzwa kuti zviri kufamba sei inini chirega inimbo hanzi this Rowden guy which one is Rowden guy ndeupi uyu uyu Rowden tika munhu ndiwe here hanzi ndiwe iwe Rowden ndiwe here iwe mira timbona makoments ake Rowden iwe Rowden ndiwe Rafkat ndakubata Rafkat ari pano saRowden guys ndiwe Rafkat chete iwe right so guys toenda madairies makoma hanzi izvo hanzi
hanzi kuna Anatolia kunonzi kuZim Eye. Zim Eye kunonzi kuZim Eye Anatolia. Naisi yabonga dhume zvakondaona sekudaro ukati ndiye. Madzivira achanoda kuita mutemo soka. Ndiwe chete iwe Rauden. Ndiwe. Saka guys, kwa Zim Eye indai mutsvaga page rakanzi Zim Eye vasiko mubve malaika. Andika Zim Eye vasiko mubve malaika. Tinopedzera kuna nyaya iko kwasimba kuZim Eye kuti anopindura kuti kudii. Antimaona. Hatina Rauden handisi. Iwe Rauden mazivira ako anoda kuita mutemo ndiwe chete ndakubata. Ini regai ndimbotaura nemunin'ina wangu naTrish. Regai ndimbotsvaga munin'ina wangu Trish nokuti munhu wandoziva hangu Trish. Ndomuziva regai ndimbotaura nemunin'ina wangu Trish ndinzwa kuti angatibatsira sei anditimaona. Tinzwe Zim Eye page tinde ikoko tinonzwa kuti zvakamira sei kuZim Eye. So guys, maitsa henyu tatenda kune varuzirira first nyaya aiwa maruzirira nyaya vedu we. Maruzirira mainini vachitaura nesu navatete vachitaura nesu pano maruzirira nyaya yemaskati yatete namainini tichitaura pano aiwa tanakiro taseka. Pana rimwe shuruguzve mashurugu aya kuna rimwe shurugu riri kutouya rine nyaya yaro iri pending kuda ndeyefriday iroro riri palansa apa zvinhu zvacho. Aiwa Trishikwe kwete iwewe nyagana noti iwewe nyagato noti iwewe. Pane rimwe riri panhingi apa papa uyu apa raka zvinhu zvacho ndakarisendera message nezuro ndakamirira kuti kana rikasandiresponda wokusvikira neFriday nyaya yake yopinda mudariro iroro tora mota manje. Rotora ridziri mota rorova pasine mota hariti zvokutamba vabva shiri gwenyaya zvakaoma rakaenda nemota chaikuti fe nenavhara chaichaiyo. Zvinhu zvacho ukaona baba vakuru vakuya kwatiri baba vakuru vakuya nenyaya chaiyo baba vakuru vakuya kuti vedu weka una iwo ndakoniwa baba vakuru muzive kuti kuna vanovhara zveshuwa zvivharo zviriko vana kuvhara mukadzi akasakavhara vamwe baba vakuru. So vandimaona mota kwete zvekutamba mota dzekuhaya idzi mota dzinohayiwa idzi dzekuhaya idzi vandimaona akangoitora zvakakahaya yavangawirana contract yavo 10 days akarava mwedzi achinja manhamba kwekuchamubata dololo hapasisina 10 days more than 10 days mwedzi nayo mota iyi akasvika pakubva kuzimungo kusvika pakubva pamota yanga yabva kuno kuyati yashipiwa kubva kuno azotiza abvako kuzimbabwe kwekuya haimi zvoda bata chikurondedzera yoga ini ndikakurondedzera indokuzokudzai nepasipo muchazvinzwira moga vachitaura. Saka guys, be careful nyaya dzemashurukidzi ariko zveshuwa ariko vanhu tiri kutosana. Saka handikwasimba ndifunga ndakuvaraidzai 5 more minutes toenda kupi toenda kwasimba uko handitika chandei kwasimba guys. Simba anenge atimirira koni alright koni banana alright. Saka guys atisanganei names we Zim Eye page page Zim Eye page is a page so nogonolaika tobva taendako handitika. So guys, thank you very much. Tosangana nemusi wechishi tosangana mangwana handisiri nangu ndendiripo but pana mama Gladys vekuAustralia vanenge vane maguests avo imi vanenge vaisa post bana sendaona kuti post ravo rakanzi nguvai mene ndioni mama Gladys vekuAustralia papa yamangwana vanenge vari pano. Let's come tinzwe vanenge vaine maguests ava vanenge vainawo mangwana kendione flyer ravo. Alright. Flyer hanzi nguva iko havana kuisa time apa. Alright, havana kuisa time vari kuya nemaguests avo avanenge vanawo. Saka mangwana ndo pavanenge vari ipapo pano handisi kuziva time ndofunga vachanyora time yavo handitika. So guys, tosangana mangwana pashow yaAunty Gladys. Kana uripo anyway andivhariri munhu panze. Kana uripo unoda kungowawata zvandiri kungoita kudai izvi uchigona handitika. Maguests akawandisa aripo maguests anoda kuya achitaura asi iva nehana yakadzikama. Kana kuti uchida kutidzidzisawo kana kuzoshare experience yako uri palive zvandakaita izvi please uya undibate unototokupa pre-approval inonzi iyo yacho yekuti uye palive kudai unyatsoita uchitaura nyaya yako uchidi kana uine maguests ako kana muri mabhururu kana muine mafriends enyu uyai mese pano timbookerawo. Ndotombodawo kuenda comment section uko ndichimbonora samuswe ndiri comment section uko.
saka kana uripowo unodawo pano ndipe munhu wese uyai please musatye ndiyingei muti Simeli ndida kuuyawo pachigaro ipapo panopisa totokubata totambirawo comment section tichingoumana tiriko iwe uri pano and tichikuwanzirawo tiri comment section asi noti mukoma masimba bodo mukoma masimba nikisi as long as it's educational kana kuti zviri zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwevanhu day to day lives, yes we can allow you to do that, kwete zvemahumbwe handitika, kwete zvemahumbwe handitika. So guys, thank you very much, tobatana zvakare.